Magadi mama. Tinofared magadi. Avaruvere maoko vakangwarira. I just love it. Imi munoitira weti magumbezi here. Ichokwadi prophet. Zvakatanga rini zvokuwetera magumbezi? Prophet ndosaka ndatoya kunobatsirwa zvakatanga ndangororwa. Muchangororwa? Hongu. So muri kuti musati marorwa masina dambudziko here? Ndandisina dambudziko ndanditori normal. Makangokurose vamwe vana zvakanaka. Hongu. But pamakarorwa ndobva zvatanga. Hongu. Now ndiri kuoneswa in the realm of the spirit. Pamakarorwa makunoita unge muri kuita chirora makusenacho makatanga kutemwa nemusoro serious. Ichokwadi prophet. Zvekuti maitoita basa remurora makasunga tawe unyoro mumusoro. Ichokwadi. Musoro chiramba kupora. Ichokwadi prophet. But dambudziko rakatanga kuitika zvakare ndezvekuti murume wenyu imi akatanga zvakare kurwara. Ichokwadi But prophet. kurwara kwaita kwaikunetsai nokuti ndiri kuoneswa inini aita semunhu wekuti aigona kufuma achiita unge ane tsine kunge munhu anga achifamba musango. Ichokwadi prophet. Akabayiwa makumbo. Makumbo akobva azvimba. Ichokwadi prophet. Imba yakabva yapera. Ichokwadi prophet. Asimi makabva madevelopa kutanga kuita weight. Ichokwadi. Chinokunetsa nje kuti weight inongouya chete kana makarara nemunhurume. Ichokwadi. Manje hakuna murume ada kuweterwa. Varume vanoramba zvakadaro. Saka maane dzimba ngani dzakaparara? Ndane dzimba 3. Nyaya iripo ndeyekuti pamakarorwa makavhiringidza muko yaamwene, because amwene venyu vairara nemwana wavo uye vaishandisa mwana wavo kuita zvekunovhura-vhura makuva. Ndosaka maiona murume aita unge munhu ane tsine unge ane makumbo. Pane zvamakafumura nokuti muko waiti kana vachiita mabasa aya afanire kunge aine mukadzi. Saka ndo pakadevelopa grudge naamwene, ndokubva vanoisa kesi pamuri yekuti imimi musafe makarorwa. Ndosaka muri kuona muchizviwetera-wetera kudai. Handizvirambe prophet nekuda kwokuti pandakawa pamvura yogeza ndichita chirora vakaramba kuti tizobikawo tega vairamba. Vaiita shanje kama muri vakadzi vaviri pamurume mumwe chete. So now maoneserwo andaitwa naJehovha ndanzi there are some issues now that needs to be dealt with. Ndiri kunzi zvino tikuudze kuti taita sei kuti tizvipedze. Unoziva chinonzi bembera? Kwete ndochichocho prophet. Ndoda kuti ubve pano woenda mumusha mawangu wakarorwa imomo unoita bembera. Chinonzi bembera kunomira parodhi so woshedzesa kuti maneighbors ese azvinzwe. Wotanga handisi kuda kuti utuke, ndoda kuti utaure chokwadi. Shoro wabembera uripo kuti vakajaidzwa ndazvibata kuti ndimi maishandisa mwana, bvisai zvamakaisa pandiri. Ndanzi naJehovha, if you do that we are reversing. Kana paine chinhu chakavengwa naSatani kufumurwa. Ina handa kuti endai munoita noise. Bandoda kuti mushedzese. Munoziva zvaya zvinoita vemufamasi kuti ukasvika uchida maprotector uchitaura nekazizi vanoshedzesa kuti matichi ndozvandoda kuti uite. Makajaidzwa, siyai zvinhu zvenyu zvafumuka. Wakanzwa kuti taurira pasi doda kuti ushedzese. Vakaita mistake yekukumhangarira kuna naSabhuku. Yanaka kanyaya yedu. Mwari anenge ari kusaidi kwako.
ndokuda kuti uchibva pano uchanokora ivhu repano pano pakaropafadzwa wotora ivhu iroro ndoraonoenda naro riri muhomwe wonorova bembera nekuti watumwa neni ndozvataura Jehovha.